ndingamuziva asi kuti ndakati sasa kuno taura nyaya yako dare nyaya yako yaunoziva taura nyaya yako mamangerero akaita tozokubatsira nyaya yangu ndandoziva ino uyo chikomba chomukadzi wangu kana uchiti chikomba nyatsotsanangura uchikomba wacho uchikomba wacho uripo akudanana nemukadzi wangu mabatira wakaita nyaya yacho kuti uzomuti chikomba ndakaona mameseji mufoni nemukadzi wangu aitaura nemukadzi wangu aitaura nhango dzerudo rirana nemukadzi wangu mukadzi wako ari kupi mukadzi wangu takatonetsana akaenda kwamai vakanzi kuti muno auya ari muno asi zoti muno maari muno rura mai nyarusanga mai nyarusanga murivo here uyaito kana murivo uyai kuno mama nyarusanga mwana wa Nyarusanga mwana wa Nyarusanga tida murume ndio baba ndio achitaura nyaya yako amai vachinga vangu vari kurefa oyakagara pedyo nemindeni chikomba chavo chikomba chavo chikomba chomukadzimai auya panapa agara apa takubvunza kuti ava ndianati iwo chikomba chavo kuti udii inini handisina kuziva vangu vasina kundiudzawo kuti vane murume mai ungasina kuudza kuti vane murume naamende hamsa kumuudza saka kasi chikomba chenyu makamuda nyange mune murume wenyu tizozvati uyo ayo akaiswa cheni ka ndizozvandi choka auyo akaiswa cheni andi angakaisirwei akakurovai nenyaya yei murume uyu aswa cheni pamusaka pekuti akandiona musi wa 29 ndichienda kuchikoro kwajeti ndobva angondirwisa akangosvika patirungobvuta kuonana ndakabata kotakundiova nguva yachinibvarura hembe ndokondima munhu anorora mukadzi but aikurwisai nenyaya yei ini handina kuziva kuti nyaya yacho ingeriye nekuti hana kutaura rizeni yakundirovera kanguti angondirova angachichenyi ungakonyaya kurova achiti kuzichichena apa handizive zvangu nokuti ndandiri kuvabereki vavo mamuri vabereki saka mereji ini pamwe kuvabereki mereji yakabva yapera imi mafungiro enyu imini haina kupera sai kurova yarishi pane pambatowestirwa nguva ndinongozoda kuti dai tichitonga tese mejasita chiona kuti pane paunoprovoka maemoshen dzemunhu hapana munhu anombotendera chihure pane munhu atenda chihure amaya mabvunzwa mazozo mavabvunza anza ndiani wangu ko ichi chako murume wavo ine diplomatic mumwe murume wangu wechipiri asirizo anyway kumaposaisi yangu isecondary your system unotongwa nemhosva yake kurova mukadzi kubata chikomba chako iwo wakadi kubvunza naye amai avachembera kamai wakatoa zvonina musikana uri ari wega bvana yangu ndakabvunza vanongondi ndine mwana ndine vana vangu chete anza mwana wangu vangondi ndine vana chete handina murume mama nenguva yakadii uchidana ndakatanga kudana navo musi wa 5 June 5 June ndoda kudzoka kwamuri amai zvamusina kutaurira uyu kuti muno murume maida kuti zvidii pamusoro ichangamai
murume uyu handakwanisa kuti ndimuone nechikonzero chekuti kumba kwangu kwandandiri kugara inini pachikondo ndairarama upenyu hwechirikadzi, upenyu hwemunhu asina murume, asi murume ndinaye munhu. Saka ndo zvakaita kuti ndisamudire pachena kuti ndimuudze, nekuti upenyu hwandairarama wangori upenyu hwemunhu asina murume. Even kuvana ndini ndaimentena pazvese. Saka ndaitsvaga umubetseri kuti angogona kundiyopawo kuti vana vangu ndigone kuvachengeta. Anyasanga murime. Murimo. Muri ndisida kuti muye panapa. Uyu zvakuti hazvinyadzisa. Handisi kuda kuti muende. Anorwara. Uyu anorwara manje. Iwe uri mukadzi here? Auya nasi. Amayo mukadzi wava ngaauye. Tinoda kumbochinja matongi eyo. Akutambozora bhadza nai. Tinonyara tongera chinozimbabwe. Mukadzi wako chikumuda nje. Usamurambe unomudara, ndisida kuti urambe. Isitobatanidza muri. Anambomurambe. Unomuda? Ndomuda. Garai zvenya apa amai gare basa. Kasi mimika. Uyu mukadzi mwana mudika. Asi mimi mukuona seya. Anyway, ime amai imi tipedze kuti titange dzimwe nyaya. Ime amai imi ndoda kuti mubhadhare mumba amai ane mbudzi. Zvakapusa izvi. Tinoramba vakadzi vachingohura chete. Vachihura chete. Bhadharai mombe nembudzi. Ndokupai month yekubhadhara mombe nembudzi. Iwewe shamari, ignorance is no defense. Unoziva? Iwo vanogeza. Vari right. Asi ziya kuti kunani kuseri. Ndoda kuisira mombe mbiri. Nokuti chitatu yabva kunani. Tinoramba tikaramba chikuti vabatwa message tiri mombe 4. Ava vanongoramba vachiita zvidhisema vachikunyengwa chete. Vanopedza kubvisa line. Message ipinda kubvisa line vanhu kana kuna mba. Iwe wabhadhara mombe mbiri kuna uyu. Pera kwemwedzi uno mombe imwe chete. Inouya wacho mombe imwe chete. Mombe dzako zoita 350. Unochichema. Taurisa Azizwa kumbira. Ndinopfugama kana wakatadzira. Ndo zvazvinoita. Tinokumbira kudzikisira mari mombe shamwari. Vari kunyora shamwari. Ombera undika kutadzira shamwari. Kutadzira shamwari. Tinokumbira kundidzikisira mari yemombe. Ana ndikwanisa kudzikisa wozokatoparadza musha wangu. Garai zvenyama. Matiko naye achiponda. Ndati ndikwanise kunzwa chichemo chake because akatovhiringidza musha wangu da. Akavhiringidza ndiani? Ichikomba. Aiwa asiri. Akavhiringidza mukadzi wavo. Don't be too blind. Wakatadza kuona nenyaya yerudo unovhiringika. Uyu ndiye ari kuvhiringidza. Uyu ndiye ari kuvhiringidza. Mombe imwe chete tomuti. Uyu haana kumbotadza. Achibvunzwa panapa ati mukadzi uyu akati handina murume ndine vana vangu vaviri. Saka uyu akatadza chii? Uyu ndiye akatadza mukadzi wake. Manzwa zvataura iro. Azivi ndikurarama upenyu hwechirikadzi. Ndanga ndati ndiwanomubatsiri. Saka that means haana kutangira ipapo. Uramba wakabata foni iwewe. Uyu unomuramba ndokupa 1 month unomuendesa kumba kwavo. Manzwa yanyarusanga. Alright. Ndakudzikisira 250 pamombe. Amai 350 pamombe. Mbudzi yenyu $50. Mune chemere. Ndinokumbira kudzikisirwa nemumwe anonge andiudza kuti ane mukadzi akanditi mukomana. Saka ndina zvandaiziva kuti. Alright. Ndapanzwisisa. Avaisire mombe yangu ngaite 400. Ava mai vainzenza
vari kuti uyu murume uyu aifa kwabuda pachena iwo vari kutadza umunhu amudhara ndakurambidza kuuya ndikuzoona anyway miseyu 350 $300 ngombe $50 mbudzi zvakadaro inaimosaina ava vanouyisa mumbenyu after month ndenyu makada kuchengetera musha machanayo anobopa anokama mukaka anofungwa zvakanaka mafungira angu ndekuti ngaende kupi zvapera kaizvo mama akwira dare muchitiko amai muri mamuchana endai mosaina mukuru mukazonyara apo nemosaina ini zora nhasi handisi kutendera kuti mende unoita chifambi chimbodzokerai muri mukadzi womunhu unanswa 23 nokuti ndakaramba chizibata ndichirambatisa vanhu imi muda kuwanza vanhu machakonda nita basa renyiri indara handisi kudai zara nhasi handisi kuda endai mutange mapedza dzokumapurisa muzodzoka iwe ndakati kuti murambane nhasi anokuendesa kujeri nokuti ada kukavha nyaya dzayo endai makadaro chokwadi papa tori kuipolisa endai mozodzoka musa 23 tinotongawo tichiona